02 series lena na video ish ne boys rangu asi ndodombo kudzisa kuti nojamba seko ne basketball yatinoti yo bunny hop kudzisa step by step noti unyasozwisisa kana wanga chidodzidzira ma skills yasvika time every Friday ndichanga chidropa video repa tutorials saka mu comment section mukana wapedza kuona video doti uzonduza kuti ndodzisa futi skill ripi pa next episode. Don't forget to subscribe and share this video. So chakudzisa step by step kuti unotango jamba sei. First step chikutanga dombo kuratidza kuti dombo jamba haiti rapa ne basketball ka one chit then vana chizokudzidzisa manje tangirepo pa unofana kutanga uchitora uchisa pa ground like zvakangodai so hautangi ni kujamba level home straight because kutanga level home inoshupa maintainer because usati tangira pasi keep it small inotanga kudai so unofana kupopa kudai so atinongo kamira kudai so unopopa le vire kumberi popa kuna mari popa rongo chile so rongo chile popa mahendoza anofana kuguma mu chest mako apa chipopa ele mahendo ngaguma then pono popa leso wotaka at the same time but awufana kudzikisa mahendozi popa ubotaka ka one Wazi popo botaka ka one then pono taka mavhiri anofana kuzokuita level uri mudenga odzikira pamwe chete pasi usati pono popo botaka vhiri rekumberi rotanga kudzika rekumashiro zopondera kana rekumashiro tanga kudzika rekumberi robva razopondera ayo ngadzikire pamwe chete ndo inonga chizi bunny hop yacho usafananidze bunny hop ne baby hop ndeyekuti unonga uchijamba but unongo usikaiti popping tag unongo chingopopa ka one wese kudai isi bunny hop yakusujamba inozi baby hop unongo jamba but iri limited bunny hop isi limited inongo consider according nekuti you are trainer say kana kwa trainer steering unojamba steering nasona saka kwasodzidzira bunny hop unokwaso jamba kana para kana drum kana chi whatever you don't chingombe unokwaso chichava because bunny hop popping tag no slogan iripo tesingana muri popping tag saka ndonya iripo saka kuramba uchipractice ndokuramba uchigona kwako ikoko saka ndomaitiri wacho saka thanks for watching boys rangu charamba tichidonedza ma videos ma tutorials every Friday gara uka subscribe every Friday manheru unenge ndichingoriga every tutorial iri tutorial number 1 saka ndiudze kuti ndoisa futi ripi next ndodziziya thanks for watching boys rangu unongari kuramba uchisupport ramba ukatsigira saka hapana ndiudze next tutorial ndoisa ndopinda futi ripi but you have to work out unofana kunge wakasimba futi because bunny hop haisi nyaya ngorwa bunny hop chete unofana kunge uchimuka umboro ma press ups 1 2 romwa ngauende kumberi here we go Bosa undi haisi nyaya mafuri chanofana kuziya haisi nawe basketball racho safana ndi jema basketball azina basa ne basketball rokushandisa ini basketball rinorwa ma skills right see you next time.